Vedare tinokuchingamidzai zvekare kuna chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzei tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ko ndaigoramba sei? Tarirai muonewo kuti situation iri munyika yakaoma, ndaigoramba sei? Iko zvino zvomukoma Nashi, kana ndisingaverengi mari yandinowana as a civil servant each and every month, ndinenge ndichitorenja kuma 1000 to 1200 US dollars each and every month. Iyi imari yandinopiwa neng'anga. Saka 1.2 iyi mukoma yandinopiwa, ndine dzimwe ng'anga dzangu dzandinoshandidzana nadzo dzinokwana idzo kuita 3. Saka vanondipa mari vanhu ava, umwe noumwe anondipa 400 US dollars. Saka ndiri munhu wekuti ndinogara ndiine mari yakawanda zvekuti zvaizvezvi ndava kutofungidzira kuti zviri nani kuti ndinge ndichiwana umwe mudzimai wechinumber 2 dzinza ringe richikura. Ko marizve yavapo. Ndianiko ari kuwana 1.2 pamwedzi muno muZimbabwe? Kuvaka tiri kungovaka, aiwa motikari tiri kungodzitenga, tinongofamba nadzo motikari dzakanaka idzi. Ngoma ndatova nesupamaketi yangu, handingakuudzei zvangu kuti supamaketi iyi iripi kuburikidza nemari idzo dzandinopiwa neng'anga idzo dzandinoshandidzana nadzo. How did we end up here? Zvakaitika mukoma ndezvekudai so. Namadhamu pane imwe nguva yekuti takambonetsana, saka mukuzonofamba madhamu vakabva vazodzoka kwandiri vakabva vati sezvauri kuona kuti tiri kungogara tichingonetsana zviri kunzi pane umwe munhu asingadi kuti iwe neni tinge tichifara enjoying our marriage. Saka takabva tazoenda kune muprofita uya zveshuwa mukoma, that was the first time, but takabatsirwa. Ndiri kukunyeperai, love yakatanga kufaya mumba. But iniwo kubva zvandakaona kuti vanhu ava vanobatsira, ndakabva ndachizotanga kufamba ndiri ndega, wangu mudzimai asingazvizivi. And kana ukagara watanga kufamba zvinoita sekunge zvinenge zvitori addictive, because unenge wava kuudzwa kuti nhingi kubasa, nhingi uyu ane mushonga wakati, nhingi uya waunoona ane mushonga wakati, kuzonosvika ndichizviudza kuti zvainge zviri nani kuti nditsvake ng'anga inokwanisa kundibatsira vaya vanonzi vanoshandisa maglass. This was after ndaenda kune vamwe madzimai vakandiudza kuti vamwe vacho vari kukuroyai, ndinoona sekunge zvinotoda munhu anoshandisa glass ndiye anokwanisa kukubatsirai mukwanise kungozvionera muri mega. So ndakavabvunza madzimai vaya ndikabva ndati, ko munhu anoshandisa glass ndingamuwana kupi achiita zvechurch? Vakabva vanditi aiwa ng'anga, especially kana ukakwanisa kuwana ng'anga dzinobva kuna naMalawi, Mozambique kana kuti Zambia, ndo vanoshandisa maglass mukunobatsira paya. Ndakabva ndachizotanga kutsvaka mukoma. So pane pamwe apo pandakazomboenda neumwe mufesi wangu tainge tichida kunoita madhiri. Ko ndiri munhu wekuti ndinongofarira madhiri. Takati tasvika munzvimbo muya matainge tichida kutenga nyanga dzechipembere. Saka mufesi wangu iye ane mishonga yaaigara ainayo mumotikari make, ndiye akazondibetsera kuti ndinge ndichizonosangana neng'anga yacho iyoyo inoshandisa maglass. Vakomanaka kunana Bhinga nyanga uko ndokune ng'anga dzechokwadi, noti muHarare umu. Mukoma ndakazoenda kuya zveshuwa ndikarakidzwa kuti ainge achindiroya ainge ambori ani. Nasekuru vaya takazotaura mukoma, mushure mekunge tataura ndipo pavakandiudza kuti vainge vaine mamwe makastoma avo ng'anga idzi dzinotogara muHarare, vachinditi ng'anga idzodzo dzinopota dzichiuya kwavari. Saka vainge vachida kuti ndige ndichizotaura neng'anga idzodzo because painge paine zvadzainge dzichazoda kubva kwandiri. Takawirirana nasekuru vaya ndokubva ndazotanga kutaura neimwe ng'anga. Ndakaenda kumba kweng'anga iyoyo mukoma, inotogara kumasebhabhu chaiko. Ndasvika kuya ng'anga yacho ndopa yakabva yazondiudza kuti yainge ichida kuti ndizopota ndichiibatsira. Ndikaibvunza kuti munoda kuti ndinge ndichizokubatsirai nei? Ndokubva yanditi yainge iine zvimwe zvikwambo zvinofarira kurara nevana. Saka sezvo inini ndainge ndiri teacher, ndaizopiwa rimwe dumwa iri randaizochengeta muofisi mangu. Dumwa iroro
rinoswera richiona vana ava, then usiku paya kana varara rinozotanga kuvateverera vana ava vasikana richirara navo. Mukomana inini ndiri kudzidzisa maform 1, so I want people to understand kuti vana vacho avo vari kurarwa nezvikwambo izvi ndevezera ripi, uye zvekare n'anga idzi dzakatondiudza kuti mishonga iyi yandiri kushandisira pavana ava vachirarwa nezvikwambo izvi, sezvo zviri zvinhu zvemishonga, hanzi vanozototadza kuzvara kutoita ngomwa. Mushure mekunge ndashandidzana nen'anga iyaiya, ndakati ndapiwa first payment, ndokubva yazondiudza kuti vainge variko zvekare vamwe vainge vaine madumwa avo vainge vachida kuti ndinge ndichizovabatsira. Takaenda kuya tikatoita meeting, ndokubva ndapiwa madumwa aya, nanhasi uno madumwa awa anotogara muofisi mangu. Chimwe chidumwa chacho ichocho chikwambo chechikadzi, saka chinorara nevakomana. Komanashi ndiyo confession yangu yandiinayo. Please post my own story. Yes, I know kuti what I'm doing it is very wrong, but tingagoita sei? Upenyu hwacho muno muZimbabwe hwakaoma. Imwe n'anga yacho yakandipa chidumwa ichocho yakatonditi, mwanangu, kana ukanyozera muno muZimbabwe unogwanda ruzi, unofanira kutoti unge uchitochangamuka semurume. Izvezvi handiti uri kuunganidza pfuma yako pfuma haisi yeropa, saka dada nazvo. Ndiro basa rako iroro rawakanzi nevadzimu vako unge uchizoita. Ndiyo confession yangu mukoma. Kana mukaposta, please tell me so that I can follow in the comment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna ticha avo. Zvakangoma hazvo veduwe, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Zvakangoma hazvo veduwe, asi are you even sure kuti zvinhu zvamuri kuita izvi hazvizokupandukirei mangwana? Ko n'anga idzi dzikazongomuka maybe dzakafa, muchazoita sei nawo madumwa enyu iwawo amakapiwa? Strange things indeed they do happen in this world. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbira kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndinorangarira zuva iro rakashayika sisi vangu mushure mekunge ndavachekeresa. Ndikurarama ndiri munomu munyika yedu yeZimbabwe, muno muHarare. Mari dzangu ndinadzo mukoma. Ndainge ndichimboitawo zvekutengesa mafoni a very long time ago. Mukomanashi mushure mekunge ndaona kuti zvainge zvava kunetsa, because taitawo zvekuba mafoni, taiwanzo kuenda pabosman paya tobva tataimira avo vanenge vachienda kumusha. Vamwe vacho ndivo vataitengesera mafoni, apa tainge tiine mamwe mapurisa atainge tichishandidzana nawo. Saka waiti kana watenga foni, apa tinenge tichitoziva kutoti uri munzira uri kuenda kumusha, then tobva takukwenyera mapurisa. Isusu tinenge takahwanda somewhere else, mapurisa obva auya obva akusecha, obva vatokudza kuti une foni yakati obva watotorerwa foni paya. Vamwe mukoma ndivo vatinenge tatengesera maiphone, vamwe masamsung, mafoni ekudhura, then munhu obva watotorerwa mari paya. Then taizogoverana mari iyoyo nemapurisa atainge tichishandidzana nawo. Foni iyoyo taikwanisa kuitengesa too many times, tichingoitengesa then yobva yarohwa mareverse deal. Then ndakati ndaita mari, ndainge ndava kuita zvekuhodha malaptop, but kuhodha here kana uchingomatengeserwa nembavha. Ndaingonotenga malaptop aya uye ndaizouya nawo kunoko kuZimbabwe, ndikatoita kashopu kangu ndichitawo zvekutengeserawo dzimwe mbavha dzinoita zvekutengesa mafoni, dzichitorera vanhu zvikare muno muHarare. Ndakazosvikawo pakusiyana nazvo mukoma mushure mekunge ndaroora, madhamu vainge vasingazvifarire. So ndipo apo pandakazoenda kun'anga ndichida kusimbisa business rangu randainge ndava kuita ndisingadi kutaura kuti ibusiness rei, ndichitya kuti zvimwe kuda maybe umwe munhu anokwanisa kuzongonyumwa kuti kondinhingika uyu ari kutaura mukoma. Ipapo ndipo pandakabva ndanzi kana ndichida kuita mari ndaifanira kuti ndige ndichizochekeresa sisi vangu. Ndakabva ndazosarudza kuti zvainge zviri nani kuti ndige ndichichekeresa sisi mushure mekunge ndavachekeresa ndichiri kun'anga. Asi ndine umwe mushonga wandakapiwa. Mushonga uyu ndakanzi
mushure mekunge ndazovhura kachikoko kematches kandakapiwa nen'anga, mushonga wacho waizoputika. Ndaifanira kuita wekukanda mudenga, then wobva wazoenda wobva wanobaya sisi vangu. Mukomana ndakatora kachikoko kaya kematches, uye ndainge ndichitonzwa kutoti mainge muine chainge chirimo. Ndakadzokera kumba mukoma ndokubva ndazviudza kuti zvainge zviri nani kuti ndige ndichingopenga than kuti sisi vangu vange vachizofa. Mukoma asi mazuva akati achifamba, apa ndainge ndakapiwa a time limit yekuti kana ukasadai uchazotanga kupenga iwe. Mukomanashi, pane umwe musi apo pandakazorakidzwa sort of like a vision, ndokubva ndatoona kuti mushure mekunge ndatanga kupenga, mudzimai wangu akabva atoroorwa. Mukoma haana kana kumbogara akatora nguva, ndokubva atoroorwa paya. Ndakarwadziwa ndikabva ndati kana demet, zviri nani kuti sisi vange vachifa than kuti mudzimai wangu wandakaroora ange achizoroorwa nomumwe murume, then wobva vatoita mwana sezvandakaona muvhizheni yacho iyoyo zvichiitika. Apa ndichingofamba ndichidya mumabhini kuzonosvika ndichizonofa. Ndikabva ndati zvainge zviri nani kuti sisi vange vachifa. Saka sezvandainge ndakaudzwa mukoma, musi wacho iwoyo wandakamuka ndichisarudza kuti sisi vaifanira kuti vange vachifa, ndainge ndiine umwe mushonga uyo wandainge ndakapiwa, wainge uri wepowder, uri wewhite. Mushonga uyu ndakanzi ndaifanira kuti ndige ndichizouzora kufesi. Ndakauzora mukoma mushonga iwoyo zvekuti ndainge ndava kuita sekunge kamunhu kanoshanda basa rekugayisa. Fesi iyi yainge yakaita kuti mbuu kuchena iri yewhite. Apa ndakaswera muswere wese wezuva ndakangozvivharira ndiri mumba ndisingade kubuda panze. Sisi vangu ndakatovaona vachitokrosa road, ndokubva vatsikwa nemotikari, munhu uya akabva atiza. Sisi vakafira paspot. Mushure mekunge sisi vashayika vakavigwa, ndikabva ndadzi ndinge ndichienda kunotora ivhu paguva ravo. Nanhasi uno sisi ndo vandinoshandisa. Mudzimai wangu iye haatombozvizivi, but ndo zvakaitika izvi mukoma. Kana mukapostawo nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangoma hazvo vedu we, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Pakaipa. Strange things indeed, they do happen in this world. Rekidzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ini mukoma ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 23 years ekuberekwa. Handizivi kuti chinokonzeresa kuti ndinge ndichigara ndichinetsana nemurume wangu kuzonosvika achizondirova, is it because ndo zvandakangokurawo ndichiona zvichiitika pakati pamai vangu nababa vangu, kana kuti ndakatora character yababa vangu yekungogara uri abusive. Mazuva ekutanga ndichatanga kugara nemurume aigara achindiudza kuti iwewe you are very abusive, but now ndava kuona kuti ichokwadi, I'm very abusive towards my husband. Mukomanashi, murume anokwanisa kutouya paya achitofara chaizvo, ende inini ndinobva ndatotanga kutomutuka, but ndinozonyarara mushure mekunge andirova. Akasandirova handinyarari. Ndakambonzwa imwe confession yeumwe ainge achiti anoda kuroorwa kana kudanana nemurume anenge achimurova. Ndo zvandakangokurawo ndichingonzwa kuda, even murume wangu kuzonosvika ndichimusarudza kunyange bhodhi yake munhu ane zimuviri. Apa inini I'm just a slender. Saka I like that domination. Nyangwe panguva iya yekuti tinenge tichisika bonde, ndo zvandinenge ndichifarira izvozvo kana kuri kunzi akazviita kwandiri, when he dominates me. But now mukoma, I can see kuti zvinhu izvi zvandiri kuita zvinoita sekunge zviri sort of like demonic. Hakuna mukadzi ari normal all of a sudden anongotanga kunetsana nemurume. Uchitonetsana nemurume uchitoziva kutoti uri kuda kuti murume wako ange achikurova. Kana mukapostawo nyaya yangu
please ndiziveseiwo, nditevererewo mucomment section, because ndikuda kuziva kuti izvi zvandinoita variko here vakadzi vanozviita, zvekuti unotonetsana nemurume zviya zvekumutukira kana mubereki wake so that anzwe hasha, ende kana anzwa hasha kudaro obva waramba uchingomutuka kusvika achizonokurova, kana akurova obva wazomukumbira ruregerero. Ndichange ndichizotevererawo mucomment section mukomanashi. Hey, bedari ndo message iyo yandakatumidzirwa, ndo message yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we. Hey, pakaipa, I don't even know what to say, asi ngativabatsireiwo mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world.